kivashaya usisina notarira upenyu worema usisina muchengeti tariro pasisina siwa kuna mwari baba masinga chinja isha masinga shanduke ishe wedite no pasi baba vanonzwa zvichemo ishe vanonzwa shungudze moyo Ketile ketile ndiwe munu wangu, wepa moyo wandachuza kuna muwe, wepa moyo Pegada tipo. Anzoka naka simka. Asifete kunaka chetu. Anzoka fifaniti. Love you. Something I want to tell you. What's wrong? Never mind. Come on, I shouldn't do that. Never mind. It's okay. Come on. What's wrong? Naswera wadzino ungochiri kuti usko ndanonoka kupedza na wanonoka kupedza ina bva uchikoro nguwai mama mukuvomona mwanenyu ndakakudza chi ruwa inini ndikuti ndikubhadhara mari yechikoro kubhadhara mwana wechikoro iwe uri bhizi kuita zvevarume kunze uku kupedza zvevarume ini mama uri kundipedzera nguva ruwa uchiita zvevarume zviri nani weuka unoitako zvemba nekuti wakura kuti uve mukadzi mukuru hatingagari mushamu vakadzi vakuru vairi isusu haiwa ibva enda kunobika nekusuka ikoko ndikuuya manje Oxygen, the air that I breathe. Every time I sleep, you're the one that I see. Take a look around, stand where it's just you and me. So what you told me about Jane Pogonas? Jane? Jane? No, it's okay. It's just correct. Serious? Also been the busy body. Yeah, and it's so. Plus Patin and Abu Dhabi. No, small, and the child. Change. Serious. Where were you? How are you?
Mamka sei mama? Wamka sei. Hausatopedza kuachana nhasi? Nhasi hapana kwauri kuenda, hausi kuenda kuchikoro. Pane zvandati ndibatsire nhasi wewe. Pano pano. Vana venyu tauya nekutenga. Tasiya ka washing yangu washing basket. Utore watch. Bon. Chini jumla. Kusiriwa nje. Ko foni yenyu ne airtime ndambofundirawo sim rangu ndione tafa. Ndina airtime na mina mninge ma text. Ore sarga ndione ndoira sei ndione ko muchiri kuachera musati mabaya pachiri. Ndikaenda kuchikoro papa. Ngada fona mutari papa mutiri kuchini. The program is on today, Kawaskan. All right, Kawaskan. Okay, bye bye. Ruwa, Mom. Nasi, izwari ndakakambotaura paya. Urikuzvinzwa here Ruwa? Hauna usambochema, urucheme chi. Otherwise, ukada kuchema, nesukada kundinyadzisa pane vanhu Ruwa. Wewe, usada kundinyadzisa pane vanhu. Urikuzvinzwa. Otherwise ukada kundinetsa, unoziva zvandinokuita, ndinokuuraya ukajoina ancestors ako iwewe. Ukajoina your dead parents, urikuzvinzwa. Mama ina mwana ndakuda zvokuroorwa mama. Hauna chaunondiudza Ruwa. Izvozvi kasika, enda kwamaikimu unotora huku. Urikuzvinzwa. Enda unotora huku kwamaikimu huku kasika. Kasika una zvaunondiudza. Nonsense. Enda. Izvozvi kasika. Ndipi Ruwa? Wambona Tadiwa? Tadiwa ndambomona mumbumbe. Fonake isikudairo nangu ndaifona. Chatuva padhimpaka hapo. Nditokeze vamaini. Uko Ruwa. Asi kune zvikuitika kwenda uko. Kowa mwako ari kupika. Anze. Ruwa. Mama. Parai. Come sit next to mommy. Parai. Mama. Yakakunosha mwana. Parai. Seriously, Mama. That's ready. What's your day? This was fine, Mama. My sisters on my say, Bo. Wadi. Yes, Ka vanangu mchiona ndakudaidzai. Nasi tine program. Ruwa akura. Akuroorwa. Handisi ndizvo karuwa mwanangu. Akuroorwa nasi. Hey, Mama. Zvingaita here kuti mimi Ruwa achiri mwana mudiki achiri kuenda kuchikoro. Mobva mamuresa neage yake zvinoita here nemama? Pane chakaipa here. But mama but ari very intelligent kuchikoro. Mobva mangomubvisa chikoro just like that. Intelligent yekuita seiko unoziva intelligent. Mama musadaro kani mama aiwa but ndoradzona Ruwa aiwa but musadaro aiwa mama musadaro but aiwa musadaro. Jealous. Pachikwewe.
asi mama zvinhu zvenyu ka kana muchiita memwezite mega ka mungarodza mwana murudzi mega bcause zvinhu zvese ka kumberi zvokwasangokutakura jealous asi dhirira hakuseri ingachamira nyanga ari pano saka imimi yamai mungada mari ininowana baba uko afuti tikawana kana 1025 including wana miscellaneous fee zvese ipapo unotauroka yauri kungodo uri kuona mwana sikana hatiri kuomesere vakwasha ava zvibve zviende unotamire nyanga ari pano zvimwe sera nazvezvo unodyacherwa maikoko ndokuno pindai ya tinotsvaga sadza ndimanani vhura muromo ndakavaisa mari yendiro nevhura muromo ya isusu hatisi vanhu vakaoma mwoyo kana muchida kuziva rudzi rwamarorero avanangu hatisi vanhu vakaoma mwoyo tisi vanhu vanotya mwari yamai toda kungokuchajai yamai yoga yakazvimirira hatisi toda kutobopedza huni kutanda tichiti yakati yamai sai 1000 yese yakazvimirira yamai ya kokwana baba uko yose zvaiyana baba 1500 tichiincluda zvese zvana miscellaneous fee vana magara papa zvese ipapapa 1500 nemombe dzake dzose dziripo ipapo zaita chemo baba aisva vanangu isu hatina 1.5 asi tine 1.2 zvinoreva kuti imwe yacho inenge ichizouya here yasara yacho kana kuti muri kuti ndo itoripo zvachose iriyo yose ndo itoripo baba oreti sai iyoyo yacho iripo iyoyo rura rudzi runonamata runotya mwari asi tinonamata kwasha dzimwe nguva mari dzenyu tichitodzitarisa kavakwasha vasati unozowana dzefeki kaipa zvino chokwadi chiripo ndechekuti ndindeida kuti tichizivawo futi wedu chaiye mukwasha kuti ndeupi ndizvozvo pindai muzukuru yaugarire nechekunoku waukama vamwe wakawane pokugara sivezanai sunungukai musha wamakapinda unoyu musha mukuru pakuwasha ya musoro ikakwasha nyaya
iripo ndeyekuti toda kuti tizive mukwasha wedu chaiye kuti wedu chaiye ndeupi. Ndeuyu Orsorui mama na mai mukwasha wenje chaiye ndeuyu arapo. Kendi muteri. Chengeti tariro pazizina siwakuna mwari baba wazinga chinje ishe wazinga shanduke ishe wedetese tiri pano basi. His ways be the Fugama unamate Fugama unamate Fugama unamate Jine simba Fugama unamate Fugama unamate Fugama unamate Jine simba. It's him that did the cut like a C-section.